waponeswa kudaiso, wobarwa padzo semwanakomana wake, wawa mwanakomana waMwari, wawe rudzi rwaMwari, wawe rudzi rwaKristu. Haleluya. So usanoti aiwa tinamate Mwari kuburikidza naKristu, havasati vakunamata Mwari, vari kunamata andikristu. Haleluya. Kana vatenda kuvhangeri, vazotenda kuvhangeri raKristu, ndipo vachazoziva chinonzi kunamata Mwari chii. Chinonzi kunamata Mwari kuya kuna Kristu anova soro reNew Testament. Nekuti Kristu wacho yeye ndo Mwari, Kristu wacho yeye ndo Mwari. Haleluya. Verse 17. Tarira, ini ndinouyisa panyika mvura zhinji kuti iparadze zvipenyu zvose zvino mweya woupenyu pasi pedenga. Zvose zviri panyika zvichafa. Asi ndichaita sungano yangu newe. Unofanira kupinda muareka, iwe nevanakomana vako nomukadzi wako navakadzi vevanakomana vako pamwe chete, nezvipenyu zvose zvenyama uzviise muareka zviviri zviviri zvamarudzi ose, kuti zvirarame pamwe chete newe, ngazive zvikono nehadzi. Haleluya. Mwari ndokubva ati, tarisa Noa, ini ndichaunza mvura zhinji, ndichaunza mvura yemafulazi panyika, ndoparadza vanhu vose nezvipuka zvose zvichange zviri panyika. Asi iwe chipinda muareka nemukadzi wako. Zvino mukadzi waNoa aiparidza chechi, ndamukadzi waNoa ari kumirira mukadzi waKristu inova New Testament. Nevanakomana vako. Zvino vanakomana vaNoa vaiparidzei? Vanakomana vaNoa vaiparidza ava vatenda kubarwa sevana vaNoa, ava vatenda kubarwa sevana vaKristu. Isu akatenda kuvhangeri raKristu takabarwa patsva so sevana vaKristu, tisu taizopinda muchechi muNew Testament. Ko vakadzi vevanakomana vaNoa vaiparidzei? Vaiparidza mamishenzi, maministry echechi dzaKristu, maministry echechi yeNew Testament. Isu sesungano tori ministry yeNew Testament, tiri ministry yaKristu. Haleluya. Ko mhuka dzinoparidzeko? Mhuka dzaiparidza kamagentiles vakanga vasiri vanhu. Ndava maJews ndo aizviona sevanhu pamberi paMwari, ndo vakatisarudzwa naMwari, vakanga vakapiwa all doctrine. Asi magentiles takanga tisina chatinacho, takanga tiri mhuka, takanga tichiraramira kusango, tainge tisingararamiri pamberi pamba paMwari. Haleluya. So tose magentiles nemaJews taizopinda muNew Testament church. Zvino taizoponeswa nevhangeri rimwe chete rinova raKristu riri pamuchinjikwa. Taizoponeswa nengarava yaNoa yavakwa naNoa. Taizoponeswa tese nechechi yaKristu yabuda muna Kristu, iyo ine vhangeri rake. Haleluya. Ko varamba vari kunze kwareka chijaitika zvikanzaifanira kuba izoparara. Vanhu varambira kunze kwareka nezvipuka zvarambira kunze kwareka, zvinhu izvozvo zvaizoparara. Majudha nemagentiles, kana majudha nevahedheni vaizoramba kuuya kuchechi yaKristu, kupinda muNew Testament, kana kutenda kuvhangeri raKristu muNew Testament chechi, vanhu vaya vazoparadzwa, vachaparadzwa nezuva rekutongwa. Haleluya. Vanhu vaya vaizoyeredzwa nemvura dzaandikristu, vanhu vaya vachayeredzwa, vari kuyeredzwa nemavhangeri aandikristu, achazoti aparadzwa nezuva rekutongwa. Haleluya. But avo maJews nemagentiles auya kuvhangeri raKristu kubva parakatanga, vanoti kana raparidzwa kudai vanobva tendeukira kwariri, vobva vamhanyira kwariri vorinamata, ivavo ndo vachaponeswa nezuva rekutongwa. Ndava ndo vanobva vapinda muNew Testament church, musingakwanisi kuraramira mvura dzaSatani. Haleluya. Nofunga nyaya iri kubatika zvakanaka. Haleluya. Noimba nyaya muri kuibata zvakanaka. Avo chete vaizoraramira pana Kristu. Vana vaNoa nemukadzi wake nevaroora vaNoa nemhuka dzinoti dzanzwa Noa achiti uyai mupinde mungarava, mvura yemafulazi iri kuuya dzouya, ivo ndo vaizoponeswa. Avo chete vaizotenda kuvhangeri raKristu ripamuchinjikwa, apo raizenge ratanga mushure mekunge afa pamuchinjikwa, uriparidza kudai sokuburidza nevashumiri vake.
avo chete vaizotenda kuvhangeri vouya muchechi yaKristu yeNew Testament Church, ivavo ndo vachaponeswa nezuva rekupedzisira. Ivavo ndo vari munzvimbo iri sefi, nzvimbo isina mvura dzaandikristu mairi, isina mharidzo kana mavhangeri andikristu mairi. Ivavo ndo vachaponeswa nezuva rekupedzisira, nezuva rekutongwa. Haleluya! But ava vari kuraramira kana vachararamira kunze kwechechi yaKristu, voraramira kuchechi yaandikristu nemavhangeri anofadza nyama dzavo. Ava vachati vhangeri raKristu richiparidzwa dai Kristu achishedzera kuti uyei kwaari, mutende kwaari, mumunamata. Ivo voti hakuna vhangeri rakadaro. Ndimi kamuraramira kunze kwengarava kaime. Haleluya! Zvino chizivai kuti nezuva rekutongwa muchaparadzwa. Ndava mumwe achinyora mufananidzo waNoa uyu, nekuparadzwa kwavo vasina kutenda kuvhangeri rakaparidzwa naNoa, nekuponeswa kwavo vakatenda kuvhangeri rakaparidzwa naNoa. Wemufananidzo wechokwadi waizouya. Mufananidzo wechokwadi waizouya ndeupi? NdiKristu uyo aizouya obva aumba chechi yake. Panguva yeNew Testament taisazoona Noa, taizoona munhu wechokwadi anova Kristu uyo akanga aparidzwa naNoa. Panguva yeNew Testament taizoona chechi yechokwadi, kwete areka yaNoa, but taizoona chechi yechokwadi inova New Testament Church yakanga yaparidzwa nechechi neareka yaNoa. Panguva yeNew Testament taizoona vanakomana kana vana vechokwadi vaKristu ava vainge vaparidzwa nevanakomana vaNoa. Haleluya! Panguva yeNew Testament tichazoona vekuponeswa vechokwadi nezuva rekutongwa, ava vakaparidzwa nemhuri yaNoa yakapinda mungarava, nemhuka dzakapinda mungarava. Haleluya! So nguva ine yeNew Testament yatakurarama yanguva yechokwadi, yanguva yekuti wanzwa vhangeri rakadai unofanira kumhanyira kwariri, wotendeukira kwariri, woya kuna Kristu womunamata. Haleluya! Zvichiitika kuti panguva yaNoa vakaramba vakaparadzwa, zviri kuitika panguva yeNew Testament kuti vacharamba vhangeri raKristu kusvika nemusi wekutongwa, vanhu ivo vachaparadzwa mudziva remoto. Haleluya! Verse 20. Shiri namarudzi adzo, nezvipfuwo namarudzi azvo, nezvinokambaira pasipo zvose namarudzi azvo, zvichauya kwauri zviviri zviviri namarudzi ose kuti zviraramiswe. So zvose zvauya kuna Noa zvaizouya kuti zviraramiswe. Haleluya! Zvapinda bvuma kupinda mungarava ndo zvaizorarama. Azvararamira kunze kwengarava, zvaramba kuteerera Noa kuti zvipinde mungarava, zvaizoparadzwa nemafloods. Avo zvavo vari kutenda kuvhangeri raKristu raparidzwa kudai so, ivavo ndo vachararama nezuva rekutongwa. Avo vanotowanzwa vhangeri rechokwadi richiparidzwa urifuratira, ivavo vachaparadzwa nezuva rekutongwa. Haleluya! Ndavari kuramba vhangeri rechokwadi, voda mavhangeri enhema ari pano panyika. Haleluya! Asina kwavanovasvitsa, anongova mavhangeri anofadza nyama dzavo, asi asina chaanobatsira mweya yavo. Zvino nguva yeNew Testament haisi nguva yekuraramira mavhangeri anofadza nyama, yanguva yekuraramira mavhangeri anoponesa mweya. Haleluya! Ndava nyama yako ingafara, asi mweya wako nezuva rekutongwa haufari, uchawane kunochema, wakandwa mudziva remoto. Haleluya! Verse 21. Iwe utore marudzi ose ezvokudya zvose zvinodyiwa uzviunganidzire kwauri kuti zvive zvokudya zvako nezvazvo. Zvanzi kana wapinda mungarava wobva waisawo nechikafu chekuti muzowana chekudya imomo nemhuka dzikawana zvekudya. Zvino chikafu ichi chaiparidza chii? Chaiparidza vhangeri. Chikafu ichi chaiparidza vhangeri remweya. Zvino vhangeri remweya ndiKristu. Haleluya! Vhangeri remweya ndiKristu. Vhangeri remweya ndiKristu. John chapter 6. Vhangeri remweya ndiani? NdiKristu. Verse 24. Zvino vanhu vazhinji vakati vaona kuti Jesu haapo,
navadzidzi vake vakapinda vamene mumagwa maduku vakasvika Kapenaumu vachitsvaka Jesu. Zvino vakati vamuwana mhiri kwegungwa, vakati kwaari, Rabhi, mauya pano rinhiko? Jesu akavapindura akati, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, hamunditsvaki nokuti makaona zviratidzo, asi nokuti makadya zvingwa mukaguta. So vanhu vakanga vambodyiswa nachingwa naIshe Jesu Kristu. So vanhu vakanga vamutsvaga nekuda kwematumbu avo kuti vapiwe futi chimwe chingwa chekudya. So vanza pachinambo chokuti dai makatenda kuvhangeri randaiparidza, makatenda kuchingwa chakagutsa dumbu rei, ndo chamuri kunditsvagira, kwete vhangeri, kwete zviratidzo zvamaiona ndichiita, kwete mabasa akanaka amaiona ndichiita ndichiponesa vanhu. Makutonditeera nenyaya yekuti muda chingwa chepanyama. Musabatira zvokudya zvinopera, musararamira zvinhu zvokudya zvinopera, asi zvokudya zvinogara kuupenyu husingaperi, zvamuchapiwa nomwanakomana womunhu, nokuti Baba vakaisa chisimbiso kwaari. Zvakanzi raramirai kudya kwemweya, ende kudya kwemweya kunobuda muna Kristu. Kristu ndokudya kwemweya. Zvino vakati kwaari, tichaiteiko kuti tibate mabasa aMwari? Jesu akapindura akati kwavari, basa raMwari ndiro kuti mutende kuna iye waakatuma. Zvakanzi chamunofanira kungoita chete kuti munge mune mabasa aMwari, nekuti nezuva rokutongwa vanhu vachatongwa nekuda kwamabasa avo. Chinongodiwa kuti munhu ave nemabasa aMwari, kutenda kuna Kristu wakatumwa naKristu. Zvatopera, munhu watova nemabasa aMwari. Wakatenda kuna Kristu watova nemabasa akabatwa naKristu pamuchinjikwa, watova nemabasa aMwari. Because zvakabatwa naKristu pamuchinjikwa ndo mabasa aMwari. Ndava ndo zvakanga atumwa kuti azobata. Ndo mabasa akanga atumwa naMwari kuti abate. So ukangotenda kuna Kristu, wotenda kuvhangeri rake pamuchinjikwa, watova nemabasa aMwari. Ndo chete chinongodiwa kuti nezuva rokutongwa mweya wako ugoponeswa. Kutenda kuna Kristu nevhangeri rake, watova nemabasa. Haleluya. Asi ukatenda kuvhangeri raandikristu, nezuva rokutongwa uchange une mabasa aandikristu. Zvino mabasa aandikristu ndeapi? Ndekupandukira Mwari kudenga. Mabasa aKristu ndeapi? Ndekurarama muvhangeri rinopandukira Mwari. Vhangeri andikristu chakaita bedzi kupandukira Mwari, ndo basa rake raanoziva, rekupandukira Kristu. Zvino kana watenda kuna andikristu nevhangeri rake, wakurarama pamabasa ekupandukira Kristu. Saka usikadi kumuona kaKristu, uri mabasa ekupandukira Kristu. Iwawo ndachaita kuti ukandudzira remoto, nekuti ndo mabasa achanga akabatwa nemweya wako. Zvino isu wakatenda kuna Kristu, change tine mabasa aMwari api? Change tina Kristu nezvaakabata pamuchinjikwa. Zvino vakati kwaari, munoita chiratidzo chipiko kuti tione tikutendei? Imi munobateiko? Madzibaba edu akadya mana murenje sezvazvakanyorwa zvichinzi, wakavapa chingwa chakabva kudenga kuti vadye. Zvino Jesu akati kwavari, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, wakanga asiye Mozisi wakakupai chingwa chakabva kudenga, asi ndiBaba vangu vanokupai chingwa chezvokwadi chinobva kudenga. Chingwa chezvokwadi chinobva kudenga, watakaona chibva kudenga ndiKristu. Kristu ndio chingwa chechokwadi chechechi, ndo chingwa chakapinzwa mugaravana Noa. Kristu ndo akapinzwa imomo, nokuti chingwa chaMwari ndiye anoburuka achibva kudenga, unopa nyika upenyu. Zvino vakati kwaari, Ishe, tipei chingwa ichi misi yose. Jesu akati kwavari, ndini chingwa choupenyu. Unouya kwandiri haangatongovi nenzara, nounotenda kwandiri haangatongovi nenyota. Haleluya. So Kristu abva tobudisa kuti iye ndio chingwa cheupenyu. Unozogona kuverenga kubva verse 47 kusvika pa 64. Jesu anongobudisa zvakare kuti iye ndio chingwa cheupenyu. So adya Kristu, adya vhangeri raKristu, mweya wake hauchanzwi nzara zvakare, mweya wake hauchanzwi nyota zvakare, uchararama nekusingaperi. Haleluya. So chingwa chikafu chinopinzwa naNoa mungara kuti vagodya vari mungara, raiva vhangeri raKristu raizopinda muNew Testament. Saka tichiona Kristu amuka kubva kuwakafa, anobva aunganidza vashumiri vake, maEarly Apostles ana Peter,
obva adzidzisa vhangeri rake repamuchinjikwa. Akanga achitogadzika vhangeri rake, akanga achitoisa vhangeri rake muchechi. Haleluya. Akanga achitozviisa muchechi sevhangeri, akanga achitoisa chingwa muchechi, akanga achitoisa chikafu muchechi, kuti vhangeri rigova iro chikafu chemweya chinodyiwa nemweya yedu, kuti atenda kwariri kuvhangeri riro, mweya uyu wanga wakaziya nenzara wobva watodya wochirarama, first resurrection, wosvikirwa nezuva rekutongwa wakararama, wopiwa kumwe kubwinya, una upenyu husingaperi, second resurrection. Haleluya. So New Testament church yaizorarama ine vhangeri. Zvino enyu machechi haana vhangeri ka machechi enyu ane nzara ka. Ndava chikafu chechokwadi ndiKristu. Vhangeri rechokwadi rinova chikafu chemweya yedu ndiKristu. Zvino imi kana musikaparidzi Kristu, mweya yenyu iri kudyai. Haleluya. Zvinoti mweya yenyu haisi kudya, yekuziya nenzara, haina chikafu. Chiri kudya kumachechi kwenyu haisi nyama. Saka muchiparidza mavhangeri ezvese zvese muchiparidzira makabheji, wotengeserwa kabheji wakunobika kumba kwako, nyama yako ndo yadya kwete mweya. Wotengeserwa magaka, nyama yako ndo chanodya magaka kwete mweya. Wotengeserwa maorenji, nyama yako ndo kwete mweya. Woparidzirwa mavhangeri ekunzi gore rino igore rekuti uite imba yako, vake imba yako. Kunyange imba yacho wakaivaka, mweya wako ugorarama iro uri imba iyoyo, inyama yako ichararama imba iyoyo. Haleluya. Kwete mweya wako. Kristu aizosiya vhangeri rechokwadi, vhangeri remweya unova muti woupenyu. Haleluya. Tadya kudai so zvibereko zvomuti woupenyu, torarama nekusingaperi, mweya yedu yorarama nekusingaperi. Haleluya. Verse 22. Noa akaita saizvozvo zvaakarayirwa naMwari, wakaita zvose saizvozvo. Haleluya. Hanzi Noa akabva aita zvose zvakanga zvataurwa naMwari, zvainge zvarayirwa naMwari. Izvo Noa aiparidza Kristu. Kristu ndo aizoti auye pano panyika oita zvose zvainge arayirwa naMwari kuti auye kuzoita pano panyika. Akanga anzi auye kuzoparidza vhangeri rake renew doctrine, raMwari renew doctrine. Tinoona Kristu achifamba achipinda kuna Galilea, achipinda kuna Nazareth, achipinda kuJerusalem, achiparidza vhangeri renew doctrine. Tinoona Jesu achirorowerwa pamuchinjikwa, aita zvakanga atumwa naMwari pano panyika, kunofanira kufa sechibayiro chezvivi zvevanhu. Tinoona Kristu achibva arembera kudai so, Jesu orembera, obuda ropa kudai so, kuti ivhu riwane ropa rinogeza guruva kana rinogeza zvivi. Haleluya. Toona Kristu achimuka nezuva retatu obva asiyira chechi vhangeri. Ndo zvaakanga atumwa naMwari kuti asiye apa chechi vhangeri, asiye aisa areka, aisa chikafu kuti vanhu vasazoziya nenzara vapinda imomo, asi vagorarama nokusingaperi, vagoponeswa, vagodya chikafu chemweya. Haleluya. Kristu ndo aizoita zvakatumwa naMwari. Saka pose achiri pano panyama, achiri munyika, kubva na Matthew kusvika kutsamba yaJohn, mune muchingobvunzwa achiti ndakauya kuita kuda kwaBaba vangu, ndakauya kuita kuda kwaakandituma, kwete kuda kwangu. Haleluya. Zvose zvaakabata pano panyika, Kristu zvaakabata haana kuzvibata achizvituma yeka nekuda kwake, no. Akauya kuita icho chese chaakanga naMwari auye kuita, ndo chaakauya kuita. Noa zvaanoita izvo haana kuita sekuzvituma, anoita sekutumwa kwaangaitwa naMwari. Ndava Noa haana kuzvituma kwavakareka, akatotuma ndokutopuwa nemameasurements acho. Noa haana kungofunga mameasurements emusoro ndovaka yakareba so, zvinotobva kuna Mwari. Haleluya. Kristu chete ndo akauya akakwanisa kuita zvinhu izvozvo. So Noa aiva mumvuri waKristu aizouya. So drama ranoa riri kuparidza pamusoro paKristu aizouya.
kuti aponese isu nyika takanga tatadza kuburikidza nekutadza kwaAdam Garden raEden. Isu patinorambwa sechechi naMwari pana Genesis chapter 3 tichidzingwa muGarden raEden, patinodzingwa pamwe chete naAdam. Haleluya. Takabva tararama tavavengi vaMwari, takabva tararama tamuzvivi, tamurufu rwemweya. Ndokubva tatanga kurarama tiri vaya vaizoparadzwa nezuva rokutongwa. Asi kuburikidza naKristu Mwari ndokutinzwira tsitsi, ndokuchituma Kristu kuti achiponesa vanoponeseka, vakanyorwa mubhuku roupenyu. Vanoti kana vanzwa vhangeri rechokwadi richiparidzwa vobva vamhanyira kwariri voritenda, vorarama mariri. Haleluya. So Genesis chapter 6 yangobudisa kuti nyaya yaNoa iri kuparidza pamusoro paKristu. Genesis chapter 7. Zvino Jehovha wakati kuna Noa, pindai muareka iwe nemhuri yako yose, nokuti ndakuona iwe kuti wakarurama pamberi pangu parudzi urwo. Taito yekuti Jehovha kana kuti Lord takati inoparidza Kristu. Kristu ndo aizouya onzi Lord, onzi Ishe, saka akazviti iye ndo Ishe weSabata. Kristu panguva yeNew Testament wataizonzwa achidaidzwa onzi Ishe. So Kristu ndo aizouya ari Ishe kana mwambo weNew Testament kana kingdom yaMwari. So pese paona pakanzi Lord kuOld Testament book, chiprofita chaKristu chaizouya, chiprofita pamusoro paKristu uyo aizouya panguva yeNew Testament. So pese pangonzi Lord, pangonzi Jehovah, pari kuparidza Kristu. So Noa akabva anzi achipinda mungarava nemhuri yake. Noa achipinda mungarava kwakupinda kwaKristu nekuti akanga akarurama. KwaKristu neavo vose vaizotenda kuvhangeri rake. Vose vaizoti vaparidzirwa vhangeri raKristu, votenda kwariri kudai so, votendukira kuna Kristu. Ivavo ndo vaizotendwa naKristu vapinde mungarava. Haleluya. Pamhuka dzose dzakanaka utore nomwe mukono nehadzi yayo. Pamhuka dzose dzisina kunaka utore mbiri mukono nehadzi yayo. So Noa aifanira kuzotora mhuka dzakanaka, achitora mbiri achidzisa mungarava. Mhuka dzisina kunaka mbiri achidzisa murume nemukadzi chisachi mungarava. Sei dzaipinda dziri murume nemukadzi pavari padziri parambe pana zvibereko. Sei Noa anopinda nemukadzi wake nevana vake vanopinda nemukadzi wavo kuti mavari murambe mune zvibereko, vazoramba vachibereka. Izvo zvibereko zvaisazova zvepanyama. Vachiberekana panyama, kana mhuka dzichiberekana panyama dzaiparidza zvibereko zvemweya. MuNew Testament chechi ndo maizova nevhangeri rezvibereko. Zvibereko zvipi? MuNew Testament chechi ndo maizova nevhangeri raizoita kuti mweya yedu ive nezvibereko zvemweya. Zvipi? Kuregerwa zvivi, kururamiswa, kuzvarwa patsva sevana vaMwari. Zvibereko izvozvo zvisina kugoneka panguva yeOld Testament apo tairarama muvhangeri old doctrine, kana tairarama mavhangeri aAntikristu akanga ari pano panyika. Haleluya. Vhangeri raKristu risati rauya. Then mhuka dzakanaka nedzakaipa. Mhuka dzakanaka ndedzipiko? Haleluya. Mhuka dzakanaka ndedzipi? Mhuka dzakanaka maJudha kana. maJudha ndo aizviita vanhu vakadi vakanaka. Ko mhuka dzakaipa ndedzipi? Majenda usisi kavaidhenti aionekwa sevanhu vakadi vakaipa. Handi kuna Matthew chapter 9 ya Matthew. Tuone zvichokwadi kuti maJudha aizviona sevakanaka here. Ko majenda usisi aimboonekwa sevanhu vakaita sei? 9 ya Matthew kusvika pa13. Jesu akati achibvapo akaona munhu wainzi Mateo agere Jesu akati achibvapo akaona munhu wainzi Mateo agere panotereswa, akati kwaari nditevere. Ipapo akasimuka akamutevera.
Zvino wakati agere pakudya mumba, tarira vateresi vazhinji navatadzi vakauya vakagara pakudya naJesu navadzidzi vake. Zvino vaFarisi vachizviona vakati kuna vadzidzi vake, mudzidzisi wenyu unodyireiko navateresi navatadzi? Jesu achizvinzwa akati, vasingarwari havatsvaki murapi asi vanorwara. Haleluya. So maJudha aizviona sevanhu vaMwari, maJews, asi vateresi